Mukuru weopposition yemuZimbabwe auya nemashoko ekusimbisa bato rake, mashoko aneudzamu, mashoko asimbisa vanhu vebato rake neashamisa vamwe mhuri yeZimbabwe. Kusangana zvedu zvakare pano paZim News Live YTS patinokupai maupdates ezvese zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Pano ukasvika unongosubscribe, uchilike, uchikomenta, uchishare, toramba tiupai maupdates ezvese zviri kuitika munyika yeZimbabwe. So mukuru weopposition vaNelson Chamisa vauye vakanyora vakati, "Thank you fellow citizens for all your full and incredible support against all odds. I salute you. They will manufacture lies to confuse and discourage you. They will write articles to discredit, vilify and malign. We will know their dear tribe and vitriol. All said and done. And after all this, we have the last laugh. You will never regret. God has given us a season and irrevocable manifold grace." So aya ndo mashoko avataura ekusimbisa nekuratidza vanhu kuti no, hope is still there, nekuti vamwe vanenge vatolusa hope. Ndo mashoko avataura. Kana une zvaunoda kutaurawo unongotaura mucomment section, uchisubscribe, uchilike, uchikomenta, uchishare, toramba tiupai maupdates nezvese zviri kuitika. Thank you.